Nelson Chamisa mutungamiri opposition munyika yeZimbabwe anoposta this video ramabva kuona. This video anoriposta aiwa pasituation iri very tragic munyika yeZimbabwe. Tichiona aiwa munyika yeZimbabwe muri ramzo maprotest. Vanhu vari kuramba the upcoming SADC championship kuti isaitiwa munyika yeZimbabwe. This summit kuti isatomboitiwa munyika yeZimbabwe. So this video raposta naNelson Chamisa aiwa anoreva zvakawanda. Unogona kureva kuti aiwa Nelson Chamisa aiwa is hinting for a protest kuti vanhu vanojamuka vachiti aiwa hatisi kuda kuti mutungamiri wenyika aupiwe. Toda kuti aiwa upiwe kuZimbabwe kuchampionship pana Nelson Chamisa pakutonga. Ndoda kuti vanhu vanongoziva kuti vari kuramba vanhu vane kugunun'una pana kudzima elections egore rakapfuura. This video rinoreva zvekare kuti aiwa vanhu vari kuda Nelson Chamisa kuti aiwa no matter zviri kuitika kukepichiwa kwakudakitwa kuri kuitwa vanhu pana Nelson Chamisa hatimbobvi. Nyange pakava nemadistractions akaita sei, nyange pakava nemauncertainties akaita sei, pana Nelson Chamisa hatimbobvi kunyeperana. This video iri aiwa rinoreva zvakawanda. Mutiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nelson Chamisa achishare this video aiwa kune masupporters ake. Pinai comment section medu mutiudze mafungiro enyu. Aiwa usaka no subscribe or like, turn on the bell icon.